In a stunning reversal, Zimbabwe's ruling party ZANU-PF has shifted its stance on the future of its leadership. Despite previously pledging to uphold both national and party constitutional standards, the party has now extended President Emmerson Mnangagwa's tenure to 2030 following a Congress vote. Sana pina mashukuru muda nyongo panapa, don't subscribe or like or turn on the bell. Kuti mina mzala nasi mzimu ayawanyira vachiti. ZANU-PF's legal secretary Patrick Chinamasa announced the decision outlining a range of resolutions that position Mnangagwa to continue leading both the party and the country for additional term. Key resolutions from ZANU-PF's Congress. The resolutions from the Congress now ratified by party underscore ZANU-PF's prioritization of party supremacy over government, decentralization, modernization, and economic empowerment across sectors. Specific provisions include leadership extension. Mnangagwa's leadership is extended to 2030 and steps are set in motion to amend Zimbabwe's constitution to finalize this decision. Tomashikano muda nyongo pana panokomana resume vachiti aiwa vanonoti vakomana na Patrick Chinamasa vanoti aiwa taextenda aiwa teme mutungamiri wenyika, asi toona zvisine mutungamiri wenyika anodinaya that extension achiti aiwa vakomana inini chiposiyana ineni toda kumbonozorora. But we are seeing kuti mubatira tiri kuziva kuti muri kuitika mafactional fights nekusawirirana kuri pachena zvekuti kunyange zvavo, yes, we know sema leaders they don't want to expose sezvinongonzi imba yoga yoga ine zvayo, they don't want to expose zvinhu zvinenge zvichiitika muhouse yavo, but panapa toona kuti zvinozikanwa nevanhu vese kuti aiwa kune vanhu vari kutofaitira kuti aiwa mutungamiri wenyika anozorora, vamwe vachifaitira kuti aiwa ngaextend. But toona masvika vanotaurwa nana Patrick Chinamasa vanhu vanoti aiwa these words aiwa hazi credible zvokuti vanhu vese vari the ruling party they want to endorse him in the third term. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.